So this is where the problem. Zvikaitwa nanenge asingafarirwi atozviitirei awa munenge makarerukira rurimi kudherera aiwa munoti naye kozoti vamwe vakazviita vamunotya vamusingadhereri vamunotokwata vanokupindurai aiwa hamutauri chimunonyarara kuti zii but nekuti zvaitwa nanenge wamusingafariri wamakadherera nakudhara, you will strike, you will attack, you will pass all of those silly comments. But what you don't know ndezvekuti masikati anaye na 2 o'clock Juliet anga atochengetwa, life yake ndopa yaperera, zvasarira isusu nesu tichatevera. Ini munozvita vatsvene paunenge uchituka munhu ipapapo, are you a good person? Because kana ukazviona kuti zvashata taura nenzira dzakanaka, but you use him. So what makes you become a better person? If you can shout at the other person, you cannot address yourself by speaking nicely. You just want to shout, hey zimuno, hey zvakazozoti, hey chakati ko kungotaura munyoro maZimbabweans madouble standards. Aiwa ini ndinokuzivaika nasuno ambuya vanoroya vaJesu mangwana Jesu yaya akazvitadza handiti hapana chinhu chamunoda. But what I know is there's nobody perfect here, and people do what they want wherever they want. There were 1.1 people on that live stream. It is because they wanted to join that live stream. There are people that joined and passed their views, whether it was negative or positive or what, or negative positive or whatever. It was their wish. Iwo kana usina chikutaura kibzi lukundi handiti vanenge vazviita ikodzero dzenyu dzekushoropodzai, because mukasashoropodza futi content yedu haifambi. Saka tinoitira kuti mimi washoropodze mushoropodze, kuisusu tinobika chasara kubvongodza kwenyu. Saka ndinoti newaya mashoko Mwari wanyaradzi vari kuchema pake Juliet apedza basa zvaakaita panyika zvakanaka zvine zvakashata, anonotongwa naMwari wake waakatadzira akakumbira regero waasina, zvese zvozvo zviri mumaoko ake Mwari, chapter yake dhoketi rake rina Mwari. Isusu pano pasi tangomirira kutevera nekuti hakuna akanzi achasara. We are all going there. All roads lead to the graveyard. Whether you are 19 years old, you are 44, you are 51, you've got money, you don't have money, 6 feet, whether you are in a blue casket or a green casket, we will all die. But chunhu chatisina panapa maZimbabweans rudo. Tinogona kurwa. Asi kuti tivake nyika yedu tigadzire vangofanira vanhu vari Britain ninge vachiona chisera kuti mimi vanhu vari kuZimbabwe endai munoita zvakati kuhurumende zvakati muri kure. We are just a bunch of idiots. Kana pane wandatuka sorry kozoti iwewe zuva iwewe aiwa ana basa iwe iPhone 17 Pro Max. We deserve it. Tinoonererwa mazimba basa rekuda kutendwa pamalive. Hey, Ningi is my fighter. Izvi mai vako izvizvi havazive kana kutengerwa dringi newe. Basa rako nderekuda kufadza vanhu kumalive uko. Toda kudonetera munhu akata ndatosangana noka video akapfeka kepi akatasoba mashoro achiti ndo munhu amuda kunonopa yeye. Stunt Master Flex is doing so much for the community. Kwa Stunt Master kuwanopema wapemazve zvinhu zvichiramba. Izvo zvizvi pane another guy anonzi Darius DT. Please go and look for him. Kunonzi kuchi kuFacebook uko. Darius DT. Ari kubatsira mwana, a boy who's 13. Ane chirwere chemakumbo asinganyatsi kufamba zvakanaka, musana wake wakabhenda, but akamuwana achitengesa mazai to look for his own and kwete school fees, mari yekuchengeta vabereki wake. Then wobvona munhu ari kana ari mukadzi wakane nhumbu singanonzi Tandaza M. I didn't want to say names, but ndo basa romo kuita pinjise kukumbira zvinhu. No, it should stop, man. Everyone is working hard for their lives. Why should other people sponsor your lifestyle? Iwo ndoda kuti your life yako wapedza kutenga mama chiti Facebook yakapusa kwamana, social media yakapusa. Work hard, my guy. Work hard. Everyone has a job panapa. Izvo zvizvo munhu anomuka 3 am kuenda kumbari kunohodha. Ona mari, neve mari. Yoda kumuka na 8 o'clock kuti ubaye life. Kuti kumbire mari. Tinazvo. Ndosaka tichitirwa izvozvo. Kuda kunzi munopera. Kuda kupa socialite kuti hambofeka kwa acknowledge. Iwe ukarwarirwa namai wako panepo unofunga tachasvika ipapapo. Ana madam bosuku, they have more money but they still looking for my business ekuti zvirambe zvichienderera. Ana maititi uku because anoziva kuti social media itsvagi mari yega. Wana na fairly glow. Banana